vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndinewo nyaya yangu iconfession uye zvekare spiritual encounter iyo yandakasangana nayo. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so inini ndainge ndine friend yangu, so I think kuti ndo vamwe vevanhu vakatanga kuuyawo kuno kuSouth Africa a very long time ago. So inini ndakazouya kuno kuSouth Africa in the late 2000s. Then panguva yacho iyoyo kuti unge uchiwana mapepa muSouth Africa zvainge zviri nyore. So I used to be a nurse. I was a male nurse pandainge ndichiri kuZim uye zvekare nekuno kuSouth Africa. So when I came here, then ndo pandakabva ndachizoroora muSouth African kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kukasika kuwana mapepa. Like I said, makore acho aiwa zvainge zviri nyore, maingoita muchato wenyu then mobva matotanga kutofambira nyaya dzacho. But mukoma, even though ndine mapepa atori legit, but kana ndikakuudzai kuti each and every month with the job that I have, mwedzi unoti kana wapera, kana ndichizonotarisa mari yandinenge ndiinayo, ndinongosara ndine round about 2000 after paying my bills. So zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakakandwawo mweya wejambwa nemunyama. Apo pandainge ndofara ndichinakidzwa neupenyu, ndainge ndisingatozivi kuti ndainge ndatokandwa mweya wejambwa nemunyama. So zvakazoitika ndezvekuti ivo mamunini vangu ava vakati vazondiroya pandakazodzoka zvekare kuno kuSouth Africa. I was never the man that I used to. Ndainge ndava kunwa doro ndichiita magirlfriends akawanda, ende zvinorakidza kuti zvinhu izvi zvainge zviine mhepo mukati. Ndaiti musikana wose wandarara naye, then pakuzongonoita bonde musingashandisirani dziviriro, kunyange munhu aine dhepo kana any kind of family planning, mwedzi uchitonopera waizonzwa munhu achiti I think kuti wandimitisa. So ndakazogumisidzira ndamitisa vakadzi vakawanda, ende vakadzi vose vandakamitisa including my ex-wife, vanhu vekuti havatombonzwisise situation yangu. Munhu anotongoenda straight over atoclaima for child support, in which ndinobva ndasara ndisina kana chinhu. Apa ndine zvimwe zvikwereti, like ndakatora zvekare imba muno muSouth Africa, motikari nei, saka ndinosara ndisina kana chinhu. Munhu anokwanisa kuti akandiona ndichifamba apa ndichidrive motikari ndakapfeka hembe dzakanaka, obva vati ava ndo vanhu vari kunakirwa neSouth Africa. But to tell you the truth, my life is full of stress, and ndinoti kana ndikambozama kuti ndinge ndichihasela, but still ndiri munhu wekuti ndinongosangana neminyama yakasiyana siyana. So ipapo ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndaroora mukadzi wangu. So ndakati ndamuroora ndokubva taita mwana wedu wekutanga, mwana wechi number 2, mwana wechi number 3. Sezvandakuudzai kuti handizivi kuti chii chinoitika pandiri. Like after we had our first child, maSouth African vakadzi vemuno muSouth Africa zvokuzvara havazvifariri. Ainge atori pafamily planning, but taingoti paya kana ava kuda kunorumura mwana obva atodiscover kuti atova nepamuviri. Saka takaita vana vedu vatatu tichingoti gore mwana, and iye ainge agara aine mwana wake 1. So I have many kids and the pressure from the baby mamas, it is just too much. Ndakabva ndatanga kushanda paya ndokubva ndatenga motikari yangu. Then muna 2014 pose apa mukoma ndaiti kana ndikadzokera kumba, I always avoided munhu wandaiwanzokuenda kunoona ndevamwe vatete vangu vakazoshaika zvavo vainge vachigara kuwaterfalls. Vamwe vose mukoma ndainge ndichinzwa kutya kuva kuti ndinge ndichienda kunovashanyira. So ndakazoti mainge muri muna 2014 ndokubva ndazofonerwa navatete vakabva vati mukomana wotouya kuno. But ndainge ndatombova nenguva ndichiti kana kukafiwa then ndaibva ndaregedza kuenda kumba. But ipapo vatete vakabva vandifonera vakabva vati ndipa mukuru uya unge uchichema nevamwe, otherwise mangwana unozoshaya anokuviga, because hapana paungazoti kana wafa ikoko vakadzi vako vekuSouth Africa ndo vachazokuviga. Rufanira kuti unge uchiuya kuno unge uchimboonana nevamwe nekuti nguva yareba. Saka I then drove, but ndainge ndine umwe mufesi wangu and I was working with him. Naiyewo he was Zimbabwean, also married to a South African wife. Saka uyu wangu mukadzi akabva aramba akabva ati kuZimbabwe ina ndiri kuenda.
so ndakabva ndazoenda nefriend yangu, then takazoti tasvika kumba ndokubva tadarika tichitora vatete, then ndokubva tazodarikira navo tichienda kwedu kwamurehwa. So takazoti tachema bangukuru tavaviga, so we had to have a family meeting. Saka tiripo pafamily meeting kudaro ivo bamunini vainge varipo, saka mukunofamba umo veukama vainge vachingoti vaingobata ivo bamunini. So I also got so angry because I could see the old man is making everyone to suffer, including his own kids. And I was the only one who had made it, who had found a big breakthrough in his life. Hama dzangu ndakati ndichinodziona for the first time in a very long time. Ndakanzwa ndichita sekunge ndichayeredza misodzi, looking at the level of poverty. But ndichinotarisa bamunini at that time when we were having that family meeting, ndakationa kuti ainge ari munhu, ainge ari arrogant, and who was not even being truthful in what he was saying. Vakabva vatoti uyo anenge achifamba achiti inini ndini ndiri kumuroya anofanira kuti anga achidzokera kune n'anga yake obva anoti pama pake, and he was using vulgar words zvekuti kana ndega ndakasvika pakubatwa nehasha ndikabva ndati mundara iwe ndinokurova, you are my father, but zivai kuti even though muri baba but tinokwanisa kuzokurovai. Ndo pandakabva ndazotanga kuvaudza ivo bamunini ndikati bamunini, kunyangwe ini even though I found the breakthrough that I found in my life, but mainge muchitoda kutoti ndinge ndichitambura ini sematambudzikiro ari kuita vana venyu. Are you not even feeling ashamed of how your kids are suffering? Look at the way that your kids are suffering. Vana kutambudzika kudai. So panenge ndichiri kuchikoro mukomanashi zvaiwanzo kuitika ndezvekuti ndaiti paya kana ndikamuka usiku ndobva ndatanga kuverenga, ndaiwanzo kufarira kutanga kuverenga kuma 12 then I'll be studying. Zvino ndaikwanisa kungoona kana chiremwa chiri mumba, then chiremwa chiya chaibva chatongonyangarika. Then sometimes ndaikwanisa kuti ndichida kunomuka kuti ndinge ndichiverenga, ndaibva ndazorota ivo bamunini vangu ava vaiuya kwandiri, then vaiti kana vauya kwandiri ndiri busy ndichiverenga vaibva vazonditorera bhuku rangu riya vobva vazoshanduka kuita chiremwa, vobva vatanga kudya bhuku iro randinenge ndakabata ndichiverenga. So I told him panguva yacho iyoyo kuti I knew about his evil ways, and ivo vakangoramba vakanyarara, but all of a sudden vakabva vazosimuka ndobva vatanga kupopota mushure mekunge ndati taitofanira kutoti tinge tichivabata, then tobva tatsvaka angava ari muprofita kana kuti kun'anga kuita kuti tinge tichiziva kuti chii chainge chichikonzeresa kuti mumusha mumhuri munge muchizara marombe kudaro, uye zvekare chii chaikonzeresa kuti wose uyo anenge afamba ange achingoudzwa kuti ivo bamunini ndo vainge vachiti roya. Then vakabva vapopota paya vakabva vati inini I was feeling very special because ndainge ndiine mwana nemuSouth African, and I was feeling very special nekuti ndainge ndava nechitupa chekuSouth Africa nemotikari nemba nei. Vakabva vati zvino tinokwanisa kutongokuturunura mumuti imomo mauri tigokudzikisa vakabva vati tinokwanisa kukuturunura mudenga imomo mauri. We then continued with the meeting. From there on takabva tazoenda kumba vamwe madzibaba vakangotibatsirawo tikabva tapiwa minamato, uye zvekare umwe nomwe akabva apiwa munamato wake wekuti aifanira kuti ange achizogeza nawo that same evening. Takaita sekudaro, then the following day ndo pandakabva ndazotorana navatete ndikadarika ndichivasiya kumba kwavo kuwaterfalls. That was when me and my friend we just slept only one day at her house whilst we were resting. So mangwana acho makuseni neshamari yangu takabva tati tainge tichifanira kuti tinge tichimukira makuseni seni. So we woke up around 6 by 7. We were leaving Waterfalls and we were returning back to South Africa. Mukobanashi, we just drove from Waterfalls ndokubva tadarika mbichana paboka. Ndo pandakabva ndazongofila kuti I was not feeling okay. I was the one who was driving at that time. Ndokubva ndazopaka motikari by the side of the road. When I got out, I just said, let me check the tires, because ndainge ndaudza friend yangu kuti he was supposed to come and drive ndichimbozorora because ndainge ndichitemwa nemusoro uye zvekare ndaidzwa nzungu. When I was checking the tires on the driver's side, ndo pandakangoti let me look under the car because I felt kuti there was something that was underneath there. Ndichinotarira kudai, I got so scared that I nearly ran away.
because ndakabva ndazoona kuti underneath the car painge paine chiremwa saka ndakavhunduka, ichowo chikabva chavhunduka. Zvino mukoma chakabva chazotanga kundiataka. It flew right into my face as it wanted to bite me. Ndokubva ndatanga kunetsana nacho chiremwa chiya. So my friend then got out of the car because I was going berserk. Then akabva ati kochi. Ndikabva ndati iwe hausi kuzviona here kuti ndikuda kurumwa nechibet. Akabva ati iwe chibet chipi nai Stephen, not his real name. Ndikabva ndati hausi kuchiona here chiremwa. It is even trying to attack you. Can't you see it? It is even trying to attack you from the back. Iye akacheuka but haana kana chaakaona. That was when I realized kuti what was happening, it was spiritual. I then walked around the car as he was getting into the car. By the time that I reached the back of the car, ndainge ndava kuonera kure and I was feeling dizzy. Ndokubva ndatanga kufamba ndichidzedzereka. So when I thought kuti ndainge ndichifamba ndichienda kupassenger seat, I was actually wandering into the bushes. Ndokubva ndazonodonhera mugoronga. Iye manje, he then saw me. Ndobva aburuka mumotikari achimhanya akabva ati, "Nice Stephen, what's going on? Kasi wambonwa here? What the hell is going on with you?" Kwamanashi ndobva ndakabva ndazomuti handisi kuona. Ndakabva ndati handisi kukuona. Where are you? Apa iye anoti ainge akatomira pasaidi neni. Ndaingonzwa voice rake ndichizama kumutsvanzvadzira but ndainge ndisingamuone. That was when he saw kuti there was something that was wrong with me. Akabva ati kana uchiti hausi kundiona, what do you mean? Ndikabva ndati ndiri kungoona rima kumberi kwangu, because at that time pandakazonowira mugoronga ndakangoona umwe murume uyu akauya achimhanya, ainge akabata blanket black. Then akazoti achinosvika padhuze neni, ndokubva ndazoona kuti varume ava vainge vari vaviri. Ndokubva vazondiputira kufesi kwangu neblanket iroro reblack. So all that I could see was total darkness. Ndokubva ndatanga kuchema paya, ndikabva ndati ndatova bofu kani. Ndokubva ndatanga kuchema paya ndichiti ndatova bofu kaini. I can't see anymore. I cannot see you. Uripi? Ndokubva azonditora paya. He then led me to the car and then ndikabva ndamuti, okay, let us drive, because in my mind I thought kuti maybe it was some kind of weird sickness that had afflicted me. Ndokubva adriver, but I felt kuti it was even getting worse. I then told him to turn around so that we can return back. Ndokubva tazodzokera kuWaterfalls. By the time that we returned back to Waterfalls kumba kwavatete, I could not see, and ndainge ndava kunzwa like maungira, kutoti munhu ndinge ndichimunzwa aitofanira kutoti ange achitouya padhuzesa neni otoita zvekutodanidzira. Ndo pandaibva ndazonzwa, because when someone will be speaking akagara kwaanenge akagara, ndaibva ndanzwa maungira zvekuti I could not understand what the person will be saying. Mukomanashi, ndakadzwa vatete vangu vachichema paya, ndichingoti vatete musachema vatete. Some of the relatives, they were called. Then my elders deacons from my church, they would come, they would pray for me. Ndakambotanga ndiine kutenda zvekuti ndakasvika pakutendeuka ndichiti zvimwe kuda nguva yangu yekufa yainge yakwana, ndichiti God, all that you have to do for me and I will worship you forever. Kana mukangoita kuti ndinge ndichingoona once again, oh Lord. But the prayers, it seemed as if they were not going anywhere. Vanhu vaiuya vachinamata, vachita pungwe vachinamata. Kudzamara vatete vazoti zvainge zviri nani kuti tinge tichimbozama kuunza maprofita in secret. Saka maprofita aiuya aitotaura pachena kuti munhu uyu apofomadzwa nechikwambo chabamunini vake. Bamunini vake vane chikwambo chechiremwa, saka ndicho chamupofomadza. Ende musaenda naye kuchipatara, nekuti ivo vari kutoda kutoti muende naye kuchipatara. Kana mukagara maenda naye kuchipatara, then anozofa ari bofu. Ende panguva yacho nharo dzandainge ndichiita
ndainge ndichida kutoti vange vachienda neni kuchipatara so that I can get my eyes checked. So vanhu vainge vototi iwe hatiende newe kuchipatara, even though ndainge ndichitochema ndichiti endai neni kani kuchipatara nekuti ndokune ruponeso rwangu. Zvino zvaiitika mukomana acho ndezvekuti zuva raiti kana rava kunonyura, then ndaibva ndatanga kunzwa chinhu chinenge chichindipara-para kugotsi kwangu, chaindipara-para kuzonosvika ndava kunzwa chinhu chechiya chapinda mumaziso mangu. Chaiti kana chapinda mumaziso mangu, pain yandainzwa, ndingangoti pain iyoyo yaikwanisa kungolasta for about 2 minutes, but ndinenge ndanzwa nepain at that time. Zvino chaizoti kana chandipara-para mumaziso mangu chaibva chazongobuda mumaziso, then ndaikwanisa kungoona just a little bit, ndobva ndatotanga kutoona, but ndobva ndanzi futi dhuma negumbeze riya rainge riri reblack. Zvino takabva tazonzi neumwe muprofita iye ainge aine imwe n'anga iyo yaainge achishandidzana nayo. Panguva yacho n'anga iyoyo ndiyo yaitonzi yainge iine masimba kudarika n'anga dzose dzaikwanisa kuwanikwa muHarare. Takaenda kuya and I was full of hope. Tichinosvika pamba pen'anga iyaya ndakabva ndatorohwa nestroke same time. Sekuru vaya vakatibatsira vakaita sei, then ivo vainge vachizama kuti vange vachihaka mweya wacho wechikwambo kuitira kuti chikwambo ichi chinge chichitaura, but n'anga iyoyo yakasvika pakukanda mapfumo pasi. Iyo yakasvika pakuti mukomana uyu ini handione sekunge anokwanisa kurapika ini, because akatokanganisika, like zvaiitika ipapo each and every day kuti ndainzwa ndichiparwa mumaziso mangu, hanzi kwainge kuri kutokanganisika for life. But mukomana ashi takati tadzokera kumba kwavatete, vatete vakavhunduka, ndikabva ndatoziva kuti there was something. Ndikabva ndati nhai chiiko tete, ndokubva vataura kuti motikari yabamunini yainge yakapaka paside pegedhi ravatete. Then ndokubva tazosvika paya, ivo bamunini vakabva vazonzi vange vachipinda, but vakabva varamba, vakangoti ndamuregerera uyu. Hanzi ivo vakabva vasvipa mate, hanzi vakangoita zvokungoburitsa musoro kwavo nepahwindo vari mumotikari, vakabva vangosvipa mate ndokubva vatodhiraivha. Mangwana acho makuseni ndakatovhunduka, because ndakati ndichimuka ndokubva ndaona light, ndichiona ceiling. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichirota, ndobva ndatanga kuridza mhere ndichiti ndiri kuona zvandiri kuona ndezvechokwadi here. Ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatova right, my eyesight had been restored. Saka kana munhu asati akambosangana nazvo anokwanisa kuti uroi hakuna, but kana wakasangana nazvo ndopaunoona kuti chinhu chinonzi uroi huriko. Ndakazodzoka zvangu kuno kuSouth Africa, but since that time until now ndinotofamba ndichitomboendawo munana Sangoma, but vanotondiudza nezita rabamunini vangu, but zvinonzi ivo bamunini vangu vainge vaine n'anga yavo iyo yavaishandidzana nayo yainge iine simba. Hanzi n'anga iyi yainge ichigara mugomo, saka hanzi zvikwambo zvacho zvavakapiwa hanzi zvine simba, zvinotoziva kana kuri kunzi kana kuine munhu anenge achida kundibatsira, zvinobva zvaenda zvobva zvanokanganisa munhu iyeye. Upenyu hwandinorarama upenyu hunorwadza, ndine mari asi handina mari. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukoma ndakambodanana neumwe musikana uyo wandainge ndichida kuroora wekuZim, saka iye tichinodanana akatongondiona akaona sekunge nditoriwo munhu ane mari dzake, but asingazivi kuti ndine zvikwereti zvakandimomotera. Hanzi mwedzi wakazoti wapera akanditi ndinokumbirawo 500 rands, hanzi ndakatadza kumupa mari iyoyo ndokubva atondiramba. Zvakangoma hazvo vedu we.